kunza ndiwo waona video riya pamwe na chiedza mese maona matsamwa ka chimbotsamwa zvanhasi he chimbotsamwa usandi blokee usandi dindiri wakweni chinzwa ini ndidaudi ndidakuuya mba kwenye ndato hasla mari ntukwe kana uri mutaunu uya hako ndokudzosera kumba ndokubhadhara vekudzokera kumba ee asi inzwa sha haungangoti it's over nezvandakaronga zvacho asha mari ridhi rako manje manje inzwa torambana only kana wowo wamitisa indamitiswa namwe munhu ungatsamwere shuwa shuwa dioni aitekenyedza tekenyedza sadaro inzwa wadivaiziva zvaiita dioni va hapana kana chatikatomboita chine musoro kunze kwokutokisa neikokuko unenjinzi ndakakwigwa nadion iye ungagume kudifidwa nadion anotekenyedza tekenyedza sadaro iwo shuwa ungasiye bhibhi rako inini nayo yadion a sadaro iwo nai nai saka uda kudii a umbumira zvirozvo ndokuda iwo nondida ndozviziva hatiramba wakatsamwa just take a small break kuyadwanadzoma 2 kumafuro takutaura chiwa iwo wadi watoenda chi pachati ramaiguru vako rawasenda mavhidhiyo aya watovaudza kuti maiguru inini mwana wekuba kwenyu ndatomuregerera na4 yetakutodanana zvatopera izvizvi inini nyaya iyika rega ndigotozoonawo kuti wazoriwana sei vhidhiyo iri wazongosingatofaniri kana kutomboriwana kozvizvi zvakangoitikawo zvisingafaniri wangosingafaniri kuriwana watoita lucky asi shuwa asi bhebhe inzwa ungatsamwa izvozvo unganzikwa hei wochi tumelanga akasvirwa naswensini iyo unoziva bhebhe rangu ramungosvira pese pavakudobva ungorisiya ngoninje watosiya hausadarewo asha unoti ndiani umwana unozogona upfurawo inzwa sha iwe ndiwe wega izva mhero wadi watotanga kutofura ma zindokuda iwo nondida tiri kutodanana ndiri maigidhioni inini vamwe vese nyanga vakauya ndeimuonya isina nabasa inini ndini wako ndambotanga ndichiita zvinhu zviri swit but iwo unenge usiri kutodaiza boy fresh on the track thank you.